25 December 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare uri musi weChristmas nema updates zvinhu hazvina kumira zvakanaka. President Mnangagwa vari kunyadziswa pano nevanhu pasocial media pavo kwete kumwe kwese kwekuti tingazombotaura zvekunyeberana. Munoziva kuti inini toda kutaura zvinhu zvine proof panapa. So President Mnangagwa vabuda panapa vachitaura kuti zvoni, on behalf of my family, the government and myself, I wish Merry Christmas wishes to all Zimbabweans at home and abroad. May this season bring joy, peace and unity, and may 2025 be a year of renewed hope and prosperity for our beloved Zimbabwe. Ndo mashoko avabuda vachitaura. Asi hama dzangu inini munozviziva anditenderere kana pachinge pataurwa zvinhu zvakadai so nditotora nguva yangu ndonyatsa kutombo dzika ndichiona kuti alright ndo zvavataura, because inini pavataura izvi pane zvinhu zvapinda mupfungwa dzangu, but ndabva ndati gedza ndimbomhanya ndione kuti mamwe maZimbabweans vari kufunga sei. Now wekutanga ari kubuda panapa ari kupindura kuna President Mnangagwa ari kuti, unfortunately there is no Merry Christmas. Just in case you didn't know, we are having extreme power cuts. We can't even call it load shedding anymore. Taneta nerima tipewo magetsi please, we need electricity. Musi wa 25 December kumba kwao maybe ivo vanowanaka havazoshaya havazitombotambire Christmas murima. There is no such a thing as zvakaitika, but kune mamwe maZimbabweans ese iko zvinezvi vanhu vari mucherima kuZimbabwe ndo zvinhu zviripo. Inini hazvitombondifadze wekuti inini already ndoti inini because of yo in South Africa kumagetsi tinawo ndinofanira kurwadziwa because our brothers and sisters, our country inenge iri pamoyo kuti vanhu vese vari murima shuwa aiwa boy richi chakadaro ichocho naimi vanhu veZimbabwe mimi. Zvinhu zvakadaro zvinorwadza kuti vanhu votamba Christmas 25 December vari murima. Chii chakadaro ichocho? Nyama yakutoora, miriwo iri kuora mafiriji umu. Because vamwe macivil servants wakatambira bonus wakadidi wakutosaka ndichitenga kamuriwo kangu ndikaisawo paside, zvinhu zvese zvobva zvangoenderwa nemagetsi. Ndosapa pene ndichitaura kuti kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Because takatoboyikana kudhara, magetsi hakuna, ivo vane mari, vane plan B, they know what to do. Otherwise kwava hadzimwe. Kana mune nharo dzacho enda unoita nharo navo unoti uzonyatsobvunza kuti naikiside kunodzimwa here, unotozwanza kudzimwe magetsi. Mumwe ari kubvunzawo pana mumwe ari kutaurawo zvekare pana pari kuti, good morning Mr. Mnangagwa, tokumbirawo mutirerutsirewo upenyu sevana veZimbabwe, zvitirerukirewo, tatambudzika, tanzwa tikazama apa muno tinya ipapo tozama apa motinya futi. Christmas ino iso hatina chikafu, zvimagroceries zvese zvaibva kuJoni zvakatorwa neZimra, hapana chekubata. Mashoko ari kubva kune mumwe muZimbabwe zvekare ari kutaurawo naVamnangagwa pamusi weChristmas uno. Because ndo vabuda vakati Merry Christmas tuchichichi vakuchipindurwa manje kunzi please tokumbirawo chatowo chikumbiro kuti hatina chekubata. Patinenge tatotiwo taitawo plan B, because mabasa ari kunetsa komanda. Christmas zvokuti vanhu vari kucelebrate vamwe mari munadzo handisi kuramba, vamwe mune makabhajeta kubva January, vamwe makaisa zvigaba zvokuti mune muchiisa kana dola pazuva. Handizive plan dzamune makashandisa kuti muraise mari dzekuti muzospenda like what you guys are doing handiti, but tikuda kutarisa on behalf of others. Vamwe vataura kuti isusu takazama plan B dzekuti tiitewo plan dzekujoza chinchi tinotase tinohaselawo, tinoshandisawo simba, tinaro simba, tinoshandisawo simba kuti tikwanise kuwanawo chekubata. Ndo pari kutaura kunzi zvinhu zvacho izvozvo zvakatorwa pakaipa. Now mumwe ari kutiwo zvekare ayo udzai vamunopa mari dzekuba idzodzidzi nevamunoba navo, isu varombo musatombotiudze zvenyu pamunoti Zimbabweans unotibatanidzira hatina kana mari yenyu yatiri kutambisa Christmas. Isusu tiri kutozvitamburirawo. Mashoko ari kubva kune mumwe munhuwo pano kuti ayo zveChristmas udzanai nevanhu vamwe munoita sei navo mari. Umwe ari kuti it's a sad Christmas, it's a dark Christmas, we have no money in our pockets, the zig was just a zig, let's
not even talk about the prices in the shops. Hatina magetsi no electricity, nyama dziri kuora mumafriji. Muri kumboziva here zviri kuitika munyika nhai imi vene venyika? Mubvunzo uri kubvunzwa na someone panapa ari kubvunza kuti muri kutombozivawo here kana zvinhu zviri kutoitikawo muZimbabwe zvacho. I think iyi nyaya yamene kuti how many times ndichitaura nezvayo kuti imwe dambudziko randakaona ivo vacho vanenge vachitonga nevavanotonga navo vacho vanenge vari mudhuze ava vaudze chokwadi. Taiko zvino zvikunze kwakaoma. Mukuru magetsi, vanhu vadzimirwa magetsi paChristmas. So maZimbabweans vakutopopota ipapa. At least chibhajetayiwo magetsi acho ichanakidza seiko Christmas. Chibhajetayiwo magetsi acho alright mombotiwo pamwe pacho bosi timumbozvinzwisisa kuti mamuchidzima 5 days 6 days. Chibhajetayiwo kuti alright muso 25 wo mana ngazvingowo zvinhu zviri muorder wo guys. Apa ntomborina. Apana kana netsitsi nazvo. Vamboita mamwe mazuva mashuro kuti magetsi akangonzi ari kungobatidzwa achiswera ariko achingodididi vanhu vachitoita vaitoita nemagetsi acho vanhu angangoswera mabasa kavamwe chimazvona akungoswera akabatidzwa zvichingopera ipapo. Maybe it was a mistake ameno vatanga kutodzima kuita mazuva akawanda kusina magetsi. Now yato imwe futi yakuitika nemusi weChristmas. Zvinonyadzisa vanhu vanosapota zanhu ameno zvenyu mwana kuti munenge munyatsosapota chii papa. Zvimwe zvacho ngatimboonesanawo guys zvisiri kana kuti chii kana kuti chii. Amana nemusi wa25 akunza kuna magetsi nyika vanhu ava vana kurongeka. Bo zvimwe zvacho ngatiregedze kuti nyika yacho yakaoma, nyika yakati iyi nyika ndo isina kutombooma manje. But vari kuprioritize zvimwe zvinhu zvisina basa. Ndo pane problem ndizvozvo. Ndo pane dambudziko hombe chairo chairo. Zvinhu zvacho zvinenge zvichitonzi zvine basa ka ndo zviri kutosiyiwa zvakadaro. Usakutambe nekuti iwo muzvipatara munongosiyiwa makadaro mungonzi ite kuchipatara taiko ko yamuri kuita. Hazvitariswe zvipatara but zvimwe zvinhu zvinoona zvichispenderwa mari soka unovhunduka iwo kuti vanhu vabo here. Right. Tichibva pane ya President Mnangagwa ndingori ne 2 tuma updates tumwe tonotoda kukuzivisa zvekare. Panapa ndiri kuona Honorable Zivu uyanga mbori MP kuZANU-PF ari kuisa nigiri kuna Clive Maunga uya wekubuda isa message yekuti vaMnangagwa vatonge kusvika 2030 because 2030 yacho avatoisviki kana 2026 chaiva vanogona kusaisvika. So panapa ari kubuda Zivu ari kutaura kuti comrade ava vari vega here pamafungiro avo kana kuti chikwata chakatokura nokuti courage yacho ndaitya ini, asi ukatumwa nechingwa kushumba uchinzi inyama iwe ndiwe uchaita nyama, ukatumwa kundotsika ngwena uchiti idanda iwe ndiwe unorumwa wega, watumwa vakutuma vavete. Ndo mashoko ari kubuda kuna Zivu. Problem iyoyo takagara taiona kubva kudhara manje kune vanhu veZANU-PF kana kuti vanhu vazhinji zvikuda kushandisa psychology kudonzi unonzwa izvo unode imi naimi group rematerrorist here rinonzi rinotyisa kudaro chii chakadaro ichochi. It's just a political party vanhu ava mani. There is nothing special about them. There is nothing apart tomborina. Vanhu kutongo vangotaura kuti zvoni 2020 haasvike ko zvine basa reko haasvike ka zvine basa re. What's so special? Asi zvinotyisa kuti 2020 something haasvike. Anditi muconstitution zvinotovhumuzwa munhu ngaangotaura zvaari kunzwa kuda kutaura. 2026 haasvike saka 2030 yacho haasi kusvika saka chete zvotonzanzi yo zvori kuita zvikwatumwa nendigirikini uno imi vanhu mimi mune problem futi mana Zivu futi nyararai mutori vamwe muritori same WhatsApp group. maZimbabweans anotombokukanganwa izvo maitoita kumashure muchishanda mazidhezi ara mugaba aya. maZimbabweans anotombokanganwa. Musafunga kuti maZimbabweans vakadhibha zvekudaro imi. maZimbabweans havana kana kutombodhibha zvavo. Hakuna kana muZimbabwean akakanganwa zvinhu zvese izvozvo. Vari kuzviziva. Inosvika kupi kwenyika muchingoita zvinhu zvoda kungovhundudzira vanhu zvisina kana nebasa rese. Zvozombonya sezviziko munhu wese angotaura zviri kutonzi ucharohwa. Saka mimi muri kuedza here kutiudza hanzi ukatumwa nechingwa kushumba uchinzi chingwa iyo ndo chaitwa nyama. Saka toti iye achajikiwa muri kuedza kutaura president wechanouraya vanhu here vanhu veZANU-PF. Ndozva mune muchiedza kutaura. Ndozva muri kureva ka. Izvi zvinoreva chii statement irori. Kuchikidzira munhu zviri pachena ende kusatonyara kwacho. Inini rimwe dambudziko randakatoona rinotoitika ndere kutoti ivo President Mnangagwa vacho veZANU-PF vanofanira kutombodisciplina vanhu vatogara navo mudhuze kuti vakwane. Toti iwo kwana siyana nezita rangu uri kungofamba uchiningina uchitidzira vanhu nezita rangu. Kuzi vazoda vanhu vakawanda zvazvo zvatonyanya ka.
I remember penandiri kuZimbabwe unonzi inini tozana nomsangano ndozodarika tunonyeba yona unodedza vese uri kufunga musangano vacho ani taseka wacho chomutaura chokuti zvine basa rechi nebasa rei wazona kuti iwe unotemba chiko ndikati kutemba chiche chiko ndiri muZimbabwe unotaura zvokuti musangano unoziva chinonzi political party kangori ka organization kana kagadzirwa kana kuna kutobroka kakapera time inouya mangwana haisiri wenzi ndo Zimbabwe yacho kacha mune midaudza kutaura imi kana vatoti henzi takaenda kuhondo tikanokurwirai kuti munge muchigara makasununguka wobva wanzi yato group chekuchikidzira vanhu nikino musangano munopenga here vanhu veZANU PF muswera muchitaura zvinhu zvisina nebasa rese zvakadaro izvo nyika ino ndotone maproblems akawanda kuti mosvika pa the extent yekuda kufamba muchichikidzira vanhu kudai so chicha president wenyu hatozvizive zvekuti muri totibvunzira titozodai so ukadai tokuro mika imi time motion. Now Sengezo Chabangu pane update yake panapo pari kunzi the High Court will hear next Monday a case where Mngube, leader of faction of the Citizen Coalition for Change CCC, is challenging a decision by Sengezo Chabangu to remove party members from their parliamentary positions. Ava vatichazokudza kuti chii chinenge chaitika but update nyaya yavo ndoperi kupinda ichimbonzwikwa necourt kuti bohere pachaitwa se decision yacho but kuchallenge Chabangu kuma court I think kupedza nguva ndo zvinhu zvinenge zviripo muri yeZimbabwe ndo ma updates andawa nawo nhasi zva 25 December momboziva zvinhu zviri paground kana uzoti Kulliant uri kuoverreact ndinenge ndisiri kufara most of the times munoona sometimes ndinotozombobatwa nehasha chaidzo kutotsama because zvinhu zvekuti tinenge tichiningirira nditi munhu kuti ndinenge ndine nyika yedu pamoyo Zimbabwe pamoyo hatidi kuti tisiye vamwe vanhu vachipengereka pazvinhu zvisiri izvo hazvisi right kuti munhu obuda achichikidzira vanhu inondabatikana nenyaya yaZivu yaanga achitaura obuda uchiti vanhu iwo ukazodai so ari egero ukazodai ndiwo charumwa ndiwo imimi kaimi Clive Maungo hapana kana chinonyanya kushamisira chaakatombotaura chinonzi chinotyisa akangotaurawo chokwadi chake zvaakatotaura zvitori nani pane zvinhu zvinotaurwa nemaZimbabweans everyday bvunzai isusu tinogara tiri mumastreets esocial media mastreets evanhu vese vanoita zvepolitics tinotokutaurirai kuti vanhu vacho veZimbabwe vakatsamwa kusvika papi ndinotokutaurirai kuti vanhu izvezvo zviri kutoita uyu zvitori nani samozotaura zvenyu zvekuti uyu azotaura kuti zvakati something chekuti guys hazvina kungonyadzondibatawo zvakanaka but imimi munogona kunge mune zvenyu zvekutaura ngatisanganei mucomment section mango kune vanoda kuisa maaudios number ndidzodzi tumirai maaudios muchindiudzawo zvamuri kufunga ndinongoti ivaine Christmas yakanaka kune vane mariwo kana varenge vasino guys let's share ungoona kuti amwe munhu zvakangooma kana unazvo ungosharewo tichingoenda takadari so tichingospreada love semaZimbabweans